VP Constantino Chiwenga panguva ino onyatsokuonekwa kunzi ari kufarirwa nevanhu kushuwa apo kwaari kuita macommunities achiengeja nevanhu mumasocieties pamwe chete aiwa nekuvhizita mabusinesses mamines. Panguva ino ichinatsoratidza kuti VP Constantino Chiwenga is promoting accountability and productivity aiwa in Zimbabwe, chiitiko chiri kuita kuti vanhu vafare vachiona general vachivhizita maindustries vachipromisa vanhu kuti tinoda kuti maindustries arambe achivhurwa achioperata kuti vanhu varambe vachishanda vaone mabasa munyika yeZimbabwe. Nobva subscribe or like on the bell kuti muna paenda chabata Lawrence Abanyura chiti without a strong commitment to development monitoring and evaluation system in both government and private sector, it is difficult to ensure high quality and time-bound results. In line with promoting accountability and productivity, VPCGD and Chiwenga is today touring the National Foods Production Plan and Operations. The visit reflects ongoing engagement with the key industry stakeholders and Democrats that the leadership remains active, visible, and in good political shape. Tomashu arikuda panguva ino aiwa ari kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga zvamuri kuona mufananidzo nemapictures ari in the video aiwa historic aiwa most prominent businesses anoonekwa kunzi they are a cornerstone aiwa zvakafanana seNational Foods inoonekwa kunzi is a cornerstone in securing food security munyika yeZimbabwe. Vachivhizita kudai zvinonyatsoratidza kuti VP Constantino Chiwenga vari concerned aiwa newelfare yavagari vemunyika yeZimbabwe. Mbotisa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Like comment section medu za funguro enyu. Subscribe or like, catch it on the bell icon.